Madokachere mabuja tauya dzanyasi zuva rochimakumi mairi nonomwe mwedzi uno waZvita. Nyasi tiri kutanda nonyaya yakaitika nozuro iya yadoka ichiputunuka pokare. Nyasi kwaburika kuti wanhu waye watakati #RobotsForED wakabatiwa nemapurisa, wakaoniwa waine zvinhu zvakaita kuwanda. Ipapa mapurisa agoreketa kuti wanga waine mapanga mabheura anoitika manomwe, kwanga kuino bhegi rimwe nohamura inoerema 4 pounds aye yenge iripo pakare, kwaine matemo 3 nomasaki anogoridhe acho anga ari 400 omakirogiramu. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa apa pari kutonzi nyakupfayu akanga akatobatiwa akabuditsiwa nonyaya yokuponda pokare. Zvakaita kunyangariwa. Wari kutoti muridzi womugodhi wakabiwa mavhu anogoridheya atouya akaziva mavhu yache nokutoti anga achiri mumasaki aakabiwa nawo. Motika yacho pokare yakabatiwa noana Mbavha yenge itori motika yoZanu-PF yakapiwa iye Khumbulani munguva yosarudzo dza2018 paaiita zvokuita kutsvaka utsigiro. Pakaita kunyangariwa ndipo munotoona kuti nhambera wabiyedu ndosaka peno achiboya zvakawanda wasingasaiba mari yokuita zvokutsvaka sarudzodzi nokutoti zvino hazvaita kunyangariwa. Rekai tione kuti ichaperera papiyo. Tiri kutenda mapurisa aita kuti zviite kudare. Tinoramba takaringa. Iwo mapurisa pokare agoreketa kuti ari kutsvaka anonzi Godwin Sanyangore pabodzi bona Blessing Kamunda nonyaya yokuita zvomhirizhonga nokukuba vanhu nomapangano zvakadandando kumabhawa ku. Wairiva vanosenza somabhaunzawo pamabhawa zvokutoti asi wari kunziwo wari kunyanya kuita zvokukuba vanhu zvisirizvo. Rekai tione kweinoperera nyaya iyi. Tinenge takakunyepa iyi. Nyasi kwabuditsiwa nemapurisa kuti kubva zuva rochi15 mwedzi uno kusvikira zuva rozororo kubatanari wanhu wakapfa vanosvika 92. Kwai pakaitika tsaona dzinoita 69 dzakakonzeresa kupfa kwevanhuwa. Pavanhu vese vakakuwara kwai kwakakuwara vanhu vanoita 333 333 pachirungu ndo wakakuwara. Kwai tsaona dzese dzakaitika dziri kuwadza vanhu nedzakakuwadza vanhu pamazuva yayo dzakasvika churu chibodzi no275 1285 pachirungu. Pakatoita kunyangariwa idi wanochaira dzimotikadzi ngotyairai zvisvinu mureke kugoita mutsepwede inokuwadzisa nokuponda vanhu zvakadare. Wamwe wareketa padandemutande wari kuti iwo kwai kuno wanhu Zanu wari kuita basa rokuenda kumusika inotengesiwa kuti wanhu wese wari kuda kupiwa musika pabodzi pona wada kutengesa musika iyi wanofanira kuenda konyoresa sowavhoti, asi pawari kunyoresa wari gonzi wese ngawanyorese kuti wanogara kumbare. Pakatoita kunyangariwa. Rekai tione kuti wari kuda kumboedza kudini ipapa nokuti tinenge tichiona kuti zvinopera sei. Ipapawo pokare nyaya iya yogwaro rovavhoti iri kuramba ichindonetsa nokutoti wamwe wagoringa zvakaitika nozuro zvokuti zeki ndio yakatoenda kopa mutungamiri wenyika tsamba yokuti yapedza kutaratara miganhu mitsva. Tsamba iyi inofanira kuitika paino gwaro rovavhoti, inofanira kunge ichizikanwa nokuti gwaro rovavhoti rakamira sei. Ipapa chanetsa kuti gwarori riripo saka heno kuti zvirumbotekaira sei tichaona kuti vanenge vachizvikona sei izvozvi, nokuti pamutemo vanofanira kutobuditsa gwarori vochizoita zvavanoita zvese kuitira kuti vamwe vanhu vakone kuenda koringa nokumema nokutsvakiridza kuti zvinhu zviri kuitiwa zvezvinu chere kana kuti paribe chiri kuitiwa zvezvinu. Tinenge tichikunyepa ipo zvinenge zvichiitikazvo. Kwai kuwabuditsiwa noHerald kuti kwai MaKanzura webato reCCC wabatiwa kuti wakaita zvouwori kupanana ivhu rinoita mari yokuAmerica mamiliyoni 5. Rekai tigoona kweinenge iri kuenda nyaya iyi. Tichakaramba takaringa idi dai kana zvirizvo aiwa rekai wapfikirwe kana wakaba. Tinoda vanhu vanoita mutsepwede isi tiri kutoringira kuti nyika inofanira kunhadziwa novanhuwa, asi kana wari kutoitawo zvozanuzvo aiwa rekai wapfikirwe. Rekai tigoona kuti inenge ichienda kupi.
peno kundoreketa mapwapwa kunoitiwa nozanu kutsvaka nyaya pasina, tinenge tikunyepai. Nozuro tagonyara fani pagobuditsiwa kuti gurukota rinoringa nozvokutekaidzirwa kwezvinhu Felix Mhona agoenda kunyanga pamasitoro panyabadzapo kuenda koturika kositikidza bango ribodzi rakaisiwa chikwangwari chokuti vanhu vanofanira kurega kumhanyitsa, idi rinonzi pachirungu road sign. Pakatoita kunyangariwa chaiko, ukatoona gurukota tsvinu rakatoita kudhiraivha dzimotika mbiri kuti riende ikweyo kounganira bango ribodzi. Mabi angu kaheno kuti masabhuku anozoita zvokudini kana makurukota ari kudare, peno vari kundofundawo kubva kune mutungamiri wenyika anoenda kovhura zvese nezvisina basa. Hurumende iyo pakare naye gurukotari waribe chisvini chavari kugoita ipapa vari kundochema kuti kwai tiri kutadza kuwana zvese zvokunhadzirisa marezinesi owanhu ari kufanira kunge achinhadziwa osimbiya, asi kuti waitewo purastika asinganetse wari kuzvitadzapo kare. Dai wari wamwe waindoreketa kana noZambia kana noSouth Africa, wondowati Zambia noSouth Africa tibuditsirei marezinesi akadari, wachiita wachiwabhadhara hawo zvaiita zviri nani. Wendo huno heno kuti zvichambopera sei, rekai tioneiko zvinenge zviri kuenda. Asi chinotorwadza kuti kana vari kuda kutenga dzimotika dzawo dzikuru dzinodhuradzi, vanotadza baa kureketa zvirango zvoupfumi, zvinondopinda basi kana zviri zvinhu zvinobuditsa nyika. Ini ndopaunotoona kutoti vanhu ava waribe chisvino, tinoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Munodzomabhizimusi, Dubai Chamber of Commerce yagobuditsayo kuti kwai yatanda kuita inonzi Zimbabwe Business Council kubatsira kuti vanhu vemabhizimusi muZimbabwe wagozive pokuenda nokuti zvibatsirane kuti kutengeserana nyika iyi kurambe kwakanaka. Ticharamba tichiringa kuti inenge ichienda kupi zvidini, kana paine zvinenge zvaitika aiwa tinondokunyepai. Wanoita zvokutsvakiridza zvinhu Yahoo Finance wagoreketa kuti nyika yeZimbabwe imwe yenyika 12 dzino upfumi hwakanyanya kudzikadzika hwakanaka. Idi heno kuti warimboringei peno kubudirira kweupfumiko kuri kureketa baa kuti nzara nonhamo zvakaita kuzara munyika medu. Kwai dzimwe nyika dziri pamusorosoro dzinosanganisira South Africa, Morocco, Kenya, Ijipita, Namibia, Senegal neiyo Botswana. Tinoramba takaringa izvo zvinenge zvichienda. Tiri kufara kukunyepai kuti nyika yeZimbabwe kwai yagobuditsa mukaka wakawanda mamiriyoni emarita anoita 83 million liters pachirungu. Kwai zvakaitika kubva mwedzi wokutanda wegore kusvikira mwedzi watabva wambudzi. Toramba tichitenda izvi. Kwai warimiwa wagobuditsa mukaka wakawanda nozvikamu 15 kubva muzana pamukaka wakabuditsiwa gore rapfuura panguva ibodziyo. Kwai nyika yedu inondoda mukaka mamiriyoni 90 million pagore. Saka rekai tigoone kuti zvinonge zvichiita sei, peno wakagobuditsa wakawanditsa ndokuti wagoboonewo kutengesa kunze kwenyika. Katiringedzo pasi rese. Kuhwisana nonyaya youkuru muANC kuri kuramba kuchienderera mberi. Izvezvi kwatoendesiwa matsamba okuti Ramaphosa nana Gwede waferefetiwe kuti waribe kuita zvinhu nokuti kwai wagoita basa rokupa vanhu mari kuti wavhotere iwo pamusangano wapfuura uyu. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wamwe wagoreketa makwai muSouth Africa mo wagotiwo kwai kuno kachihwere korumhungwe kana kuti measles pachirungu kari kuramba kari kutenderera izvezvi, kari kuratidza kuti kari kutokwira. Rekai tione kuti vachazviita sei. Kana chiri chokwadi vanofanira kuti vaite bawo rokudonhedzera wapwerewa mishonga iyi kuti zviite zvakanaka. Uganda yagosimuka izvezvi ikati ichazvidaba zviri kuitika zvowanhu wayo vari kuenda kuSaudi Arabia kusenzesiwa nokufondotsiwa nokukubiwa nokuurayiwa ikweyo. Kwai ipapa wazhinji watopfa kunyika yeSaudi Arabia iyi, wamwe vari kuita kugara sonhapwa chaidzo zvokutoti wabva watoti wachazvidaba zvokuti waite kuti vanhu wavo waende ikweyo. Idi zvakatoita kuoma. Mukaona vanhu vari kuita kuoda hawo kosenza mudzimba dzowanhu iko kunana Saudi Arabia kuno vanhu vanotima rakadando, motoziva kutoti nyika watadza kutungamira. Idi zvakaita kuoma chaiko. Ipapa muchatoona kutoti wazhinji vachatanga kutoenda zvokawerewere zvisingazikanwi nehurumende, iyo hurumende yacho yaakuzviramba. Rekai tioneiko zvinoperera, asi tiri kutofara kuti wambozamawo kuita zviri nani.
Kugana kwai mapurisa agotiwo kuchabvumiwa ba kuti vanhu vanoita zvechiprofita wai wagorekete zvechiprofita zvegore rinouya. Dei rikaiti goramba takaringa nokuti wagoti kwai wagoreketa gore rapfuurari wagokonzeresa kutoti vanhu watadze kuita tusvinhu. Tinenge tichikunyepai zvimwe zvinenge zvaburika kana paine zvaburika. YGPT kwai watsamwira anonzi Kevin Hart anoita zvokusekesa vanhu uya nokuti kwai agoreketa kuti YGPT wokutanda wokare kare munguva dzana Jesu zvichienda mumashuremo wanga wari vanhu vatema. Ili vanobva vaita kuita kusaya zvokuita asi zvinhu zviri pachena zvinozikana kuti wanga wari vanhu vatema. Izvezvi vanhu vari kuita kuhwadziwa nyika dzomadokazwadzi dziri kumusoro kwakakwiriraku. Ipapa kuAmerica chaiko kwatopfa vanhu vanoita 34 nonyaya yochando chaita kuita kurura chaiko. Mukaona chando chakuenda pakutonhora kunoita madhigirii anoita 40 chaiwo, moziva kuti pakaita kunyangariwa paribe chisvinu. Idi vanhu vari kuita kurambidziwa kana kuburika panze kana kutyaira dzimotika kana kudini, vari kundonzi garai mumba, munhu wese gara mumba huri kuburika. Ende mumba macho gara uchiita zvinodziya chaizvo, pakaita kuoma chaiko. Kureketa kuno kwaburika mavhidhiyo okuti kupari kuri kuita vanhu vari kuita zvokuratidzira, vari kuita kupirigura dzimotika nokupisa nokudini, nekuti zviri kumbotekaira sei. Asi ipapa rekaitione kuti kana kuti tizive kuti vari kuita zvokuratidzirei, tiri kuziva ba tichakunyepai kana paine zvinenge zvaburika zviri kureketa zvokuti chii chiri kuitika. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, ngatiboyane musi wechina.